Oyo, Bonny T. So make sure you know Saturday we're taking to Baba Harare, Osborne Summer Festival. Taking to Baba Harare, Templeman, and my DJs one down on pizza. Yeah, to Bonakilwa, Hamakomoyo, and I was Oyo, Tretilipo. Hey, this is Baba Harare. One managava kuma shingo. Ko yenda kwa Harare kunozi Baba Harare kwa Harare variko. So GT family nyaya yakamira so musi we Saturday musi wa 28 tinenge tiri kwa Mutare ku Osborne uko ndo kwatinenge tiri tichirova ngoma kunenge kuna na Saintfloew na Caff nevamwe vakawanda nevamwe vanonakidza. Saka musi we Saturday 28 ku Osborne Dam kwa Mutare ndo kwatiri kusangana Baba Harare live and direct pasina kana ma washers pasina kana ma showers ndo zvinenge zvaka mamira nengakaita kunze. So 28 Saturday tosangana ikoko.